Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Facebook Secrets and Confessions. Nezuro pane confession iya yandakaposta panapa yandakaverenga yavamwe mukoma vedu avo vari kuti vakaenda kuChipinge. Mukoma vedu ivavo ndaiti ndakaisa maphotos avo amenoti chii chakaitika, saka ndavakuisa zvekare maphotos avo ezvose zviri kuitika, uye zvekare let me paste mafone numbers avo kune vose vanenge vachida kuvabatsira. Munokwanisa kungotora mafone numbers avo toona kuti vanokwanisa kubatsirikana here. So mapictures iwawo amuri kuona ndo mapictures avo avakanditumidzira vachiti mukadzi wavo haasi kunzwa zvakanaka, amena kuti breast cancer here kana kuti chii chiri kuitika. Please ngativabatsirei zvekare mucomment section, ngativabatsirei tikwanise kuziva kuti kuchii chiri kumboitika kwavari, uye zvekare vangabatsirikanawo sei. Ivo vaiti kana kuine munhu ane musha wake anenge achida kuchengeterwa musha wake, kana achikwanisa, kana akasununguka, ndinokwanisa kuenda hangu kuZimbabwe ndikanouchengeta musha wacho iwoyo. Hanzi zvose izvi zvakatangira apo pandakaendawo kuZim ndichida kunoona hama dzababa, zvinhu ndokubva zvatotanga kutooma. So let us try to assist him mucomment section. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira kudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ndakadya tsvina kuDubai kuti ndinge ndichikwanisa kuwanawo visa rekuti ndinge ndichizoendawo kuCanada. Dambudziko riripo mukoma nderekuti pane mamwe mavideos angu ari painternet, but vanhu vazhinji havakwanisi kumawana mavideos angu. I thank God for that, because painternet like panapa patinoziva tose mavideos acho haapo. Mavideos awa ariko kunonzi kudark web, ende chinondirwadza mukoma ndechekuti vanotoita mari. Ivava vanhu vekuDubai vacho vakanditora video ndichidya tsvina, uye zvekare ndichinwa weti yevamwe maArabs vainge vachinditora mavideos, and handitombozivi kuti ndingatangira kupi. But when I look at myself, I am no longer the woman that I used to be. Ndainge ndimboriwo munhu ainge atori bo, but nekuda kwezvose izvo zvakaitika mentally ndiri munhu wekuti dzimwe nguva ndinongokwanisa kungotanga kungochema kana kungoda kungocommita suicide. When I look at myself in the mirror, ndinotozvinyarira. Pari zvino ndiri kunoku kuCanada, ndinogarawo paapartment yakanaka, ndinodrivewo motikari yakanaka, uye zvekare ndinotoshandawo kabasa kanenge kari nani. Kune vanhu vari kumusha vanondoona sekunge munhu akabudirira akakwanisawo kuita mari, ndikaita upenyu hwangu hwakanaka. Asi mukomanashe, handina peace mumwoyo mangu. Dai ndaikwanisawo kuudza vabereki vangu chokwadi chose chakaitika. Dai ndaikwanisa kuvaudza kuti usiku hwose pandinovata ndinenge ndava kutanga kuzvidemba, kuti saka zvose izvi ndakazviitirei. Shuwa kudya tsvina kuti ndige ndichikwanisa kuwanawo visa yekuzoti ndige ndichizouyawo kunoku kuCanada. Ndakakurirawo muHarare. Ndaiva munhu wekuti ndaizviudza kuti in life I am not going to be poor forever like my parents. Pandakapedza chikoro ndo pandakabva ndachizozviudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichibudawo kunze kwenyika ndichipfuurirana inini neimwe best friend yangu. Munongozviziva kuti Zimbabwe yainge yakangooma nanhasi ichiri yakaoma. Ndakawana basa muCape Town, ndikabva ndachizotanga kushanda kurestaurant. Ndainge ndichiitawo zvekuruka musoro on my part time, but upenyu hwacho hwainge hwakangooma. Ndairarama zvainge zvisiri nyore. Ndo pandakabva ndachizosangana noumwe murungu. So he is a French Canadian. Ainge akapfuma but ari mukurusa kwandiri. Chandainge ndakachiva paari yainge iri mari. Ainge aine mari yakawanda, aindipa zvose zvandaida, asi akanga aine zvimwe zvinhu zvaainge achitaura about mafantasies. Ndainge ndisingatombozivi kuti chii chinonzi mafantasies, uye zvekare nemafetishes.
pose paaitaura ndaingoramba ndakanyarara. Obva andibvunza kuti so when are we going to do it, ndomubvunza kuti what do you mean, what do you want to do with my body. Obva achizonyarara paya because ainge asingadi kundibudira pachena kuti mafetishes acho chimbori chii. Aindiudza kuti tinofanira kuti tinge tichizoenda on a holiday. Ndikabva ndati aiwa kuholiday ndokwandinoda kutoenda because all my life I had never been to a vacation, uye zvekare nekuda kwekuti ndaigara ndingori busy kana kubeach chaiko ndainge ndisitomborinangana nguva yekuti ndinge ndichikwanisa kuenda kubeach because I was always chasing time and chasing money. Paakandiudza kuti aikwanisa kuenda neni kuDubai, I thought kuti maybe the guy he was lying, but akatondiudza kutoti he wanted to change my life because ndainge ndichimupa rudo rwainge ruchimunakidza. Apa I was a married person. Kuti ndinge ndichikwanisa kuzoyawo kuSouth Africa, ndakazotoitawo zvekutotanga kutodana nawo neumwewo murume uyo wandakazogara naye ndikazvara naye mwana. Saka aizatozviziva kutoti mukadzi wake ava kutodanana noumwe tourist wekuCanada. Ndakaroorwa kudaro mukoma kwandiri zvainge zvisitombori zverudo asi kuti kungorarama because ndiye murume akandibvisa kubva kuZimbabwe. Ainge ari munhu ainge aine mwoyo wakanaka, but ndainge ndichidawo upenyu hwainge huri nani kupfuura upenyu hwatainge tichirarama, kuti munongogara muchingoshanda chete, nechamunenge muchishandira hamutombochioni, kungoshanda pasina kana zororo, day and night kungoshanda chete. Mukoma ndakabva ndachizozviudza kuti zvainge zvitori nani kuti ndirambe ndichingodanana nemurungu wangu, even though I used to feel so guilty ipapo pandaizodzoka kumba dzimwe nguva ndichitobva kuhotel apa ndinenge ndanyepera murume kuti ndiri kushanda double shift, ndotoenda kuhotel ndotonorara zvangu nemurume uyauya. Mangwana acho makuseni ndodzokera kumba ndomudza kuti ndakazoenda ndikanorara nebest friend yangu. Zviri zvinhu zvechokwadi zvataitomboita ini nefriend yangu. Iyewo aiti kana aine madhiri aingoita sekunge anobva achizouya obva azorara kumba kwangu because kurestaurant kwacho ikoko dzimwe nguva taikwanisa kuzofara kana kuma1 kana kuti kuma2 am. Saka it's either taizongoperekedzwa nemurungu. Saka ndaingonyeperawo murume wangu kuti murungu ati anotya kuuya kulocation at such a late hour. Zvechokwadi murungu ainge achitya because kulocation kwatainge tichigara kwainge kuri a crime hotspot. Saka murume wangu aitozviziva. Ndaitorara kuhotel ndozodzokera kulocation. Mangwana acho ndakatoneteswa zvangu nemanyaro erudo ekurara usiku hwose tichishandisana inini nemurungu wangu. Ndakabva ndachizonyepera murume wangu kuti ndainge ndawana basa, so ndakamutiza mukomanashi. Ndo zvakatoitika ipapo. Ndakangobuda mumba ndichiti ndawana basa restay in, zviri nani, ndichange ndichizodzoka kumba each and every weekend ndinenge ndiinewe murume wangu. Asi chokwadi ndechekuti ndainge ndatozvifungira hangu kuwanikwa nemurume akapfuma. Ndakabva ndachizoenda kuDubai. Ndasvika kuDubai mukoma ndakanyatsokuona kutoti mulife mune vanhu vakapfuma. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakaona vanhu vanofamba nemotikari dzemhando yepamusoro but vachitonzi ivo ndivo vachitori namari. Aingofamba kose akandibata ruoko rwangu. Ndakapindawo mumaboats mumahotels ndikaziva kuti iko zvinozvi ndainge ndapindawo munyika yevanhu vakapfuma. So akabva achizondiendesa kune dzimwe shamwari dzake idzo dzaakati dzainge dzava kutogara muDubai. Ivo vamwe vacho vainge vari vekuFrance but vamwe ndo vainge vari vekuno kuCanada. Ndichivatarisa varungu ava ndakaona kuti vainge vari vanhu vainge vaine mari yakawandisa kupfuura zvandainge ndakamboona. Ndopazvakabva zvachizotangirawo ipapo. Rimwe zuva takati tadya kudya dina, ndichangomuti John. Saka iye John akabva achizoti kwandiri painge paine zvimwe zvinhu zvaainge achida kuti ndinge ndichizoita. Ndikati chii nhai baby, uda kuti ndikuitirei?
akabva anditi iwewe ndikuda kuti ndige ndichizokutoresa visa rekuti unge uchizoya kuCanada so that I can be with you. Ndikati visa zvechokwadi unenge wandigonera paya pawakambondiudza. I thought kuti you were just lying about it, and now I can see looking at you kuti you are very serious about it. Kune chokwadi here kuti uda kuzonditoresa visa? Akanditi yes, there is not even any need yekuti unge uchizodzokera kuSouth Africa kana kunyika kwako. Everything we are going to do it here from Dubai. Ndichange ndichizokubhadharira kuno kuhotel kwauchange uchizogara. Inyo, since I am someone who has a lot of businesses, I'll be traveling around the world because anowanzo kuenda kuChina. Kana aenda kuChina ndo kwaanono order ma products muma factory, then vanobva vachizowana ma samples avo, then they will start to make them kuma factories ake ari kuno kuCanada and different parts of the world, ane company zvekare kuBrazil, so he is always moving around. Ndakati chokwadi here, asi iye akabva anditi but you need to know kuti in life kana umwe munhu akakuitira sacrifice newewe unenge uchifanira kuti unge uchizoita sacrifice. Ndikati uri kuda muripo, sezvo ainge achiti hakuna chinhu chinouya pasina mubhadharo. Ndikati unoda muripo wakaita sei? Ndipo paakati anoda kundiona ndichiita zvimwe zvinhu zvekuti kwandiri zvinenge zviri zvinhu zvinenge zvisina kujairirika, hanzi ndo muripo wacho iwoyo wekuti ndikwanise kuzobudirirawo muupenyu. Handina kunyatsokunzwisisa. Ndakabva ndachizoendeswa kune secret party, saka ndakangonzwa vasikana avo vatainge tiinavo mune imwe limousine vainge vakatodhakwa zvavo nechekare. Vanhuwo vekuti vanotongoshandawo vachingogarako ikoko, but not kushanda kwatinoziva, no, kutoshanda basa racho iroro rekuti vanotongoti masikati ose vanenge vakarara, then kana kwava usiku vanoendeswa kuma potapoti party. Ndakanga ndisina kana kumbogara ndakanzwa nezvazvo, asi handina kana kumbofungidzira kuti potapoti party zvinorevei. I just thought kuti maybe it is just a beautiful party. Izvo kupati kwekuti munenge mava kubatwa huyanga muchiitwa sekunge murimbwa. Ndakaona vakadzi vachidya tsvina vachimanikidzwa kuita zvinhu zvinotyisa zvinonyangadza. Zvakazosvikawo kwandiri ndakamanikidzwa kudya tsvina yevanhu, saka umwe neumwe anenge aine dog collar uchiita sekunge urimbwa. Apa unenge uchinzi kambaira nemabvi, umwe muArabhu kana murungu kana kuti anyone, iye ndiye anenge ari master wako achikuudzira zvekuita. Saka upotapoti manje umwe neumwe anenge aine chidog plate chake. Muchidog plate umu ndo munenge muchiitirwa tsvina yacho iyoyo. Vamwe vanongopakurira inenge yakagara yakaitwa nechekare, but vamwe vacho vanenge vachitoda kutoti vange vachitokurakidza kuti ndini ndatoiita, saka uchandiita sei? Ndo pakuzoti potapati ipapo. Kumanikidzwa kudya tsvina yemunhu, asi ndakatochema. Ndichichema kudaro iye ainge achitonyemwerera murungu wangu uyauya, then akabva achizotanga kunditora mavhidhiyo. Mangwana acho ndainge ndisinganzwe zvakanaka, ndainge ndichida kuenda kunomumhan'arira kumapurisa. Ndipo apo paakabva achizonditi baby, usati waenda, there is something that I need to show you. Ainge aine vhidhiyo, zvese zvandakaitwa pavhidhiyo zvainge zviripo. Ndikamuti manje ndoda kutoenda kunokusungisa kuti wakanditora vhidhiyo ndisingazivi. Akabva anditi iyi yatova padark web, and remember the promise. Apa ainge achitotaura neni achitoseka. Ndakanzwa ndichida kurutsa, but ndaikoniwa kurutsa kwacho zvakagumisidzira zvava kutondikonzeresa mabayo. Iye akabva achizondipa a warning akati kunyangwe ukada kuzoudza vanhu, but ziva kuti vhidhiyo iyi will make sure kuti tinoitumidzira hama dzako, shamwari dzako, uye zvekare pasocial media pako tichaheka account yako totanga kuposta mavideos awa. Ipapo ndo akabva achizondiudza kuti if I was going to be a good girl, then what he was going to do, he was going to try to help me kuti ndige ndichizowanawo visa rekuendawo kuCanada uko kwandinova ndiri. Ndakazowana visa rangu ndikauya kuno kuCanada.
ndakabva ndachizotsvakirwa imba yekugara yakanaka, ndikabva ndachizotanga kushanda, but handina kukwanisa kushandira kambani yake kwenguva refu, even though ndainge ndisingadi. It reminded me kuti since I had gotten a sponsorship from his company, ndaifanira kuti ndibotanga ndashanda, then from there on I could look for another company to work for. Akandikurudzira kuti ndinge ndichienda kuchikoro, akandiudza iye kuti munyika mandainge ndava maitoda kutoti nditotanga kutoti 1. So ndakadzokera kuchikoro mukoma kutanga kuti 1, then I went through college kusvika pandiri nhasi. Ndiyo confession yangu mukoma. Mwana wangu ndakazomutora ndinaye kunoku, uye zvekare naiyewo uyu John akazondipa pamoviri, that is my second born. Saka zvinhu zvekuti zvinondivhundutsa zvinhu izvi zvandakaita, kana zvivindi zvandinazvo mukoma Nash, ndinototya kuti kana munhu ndinokwanisa kumuuraya ini. Hakuna umwe munhu zvekare anozviziva kuti izvi ndo zvakaitika, but kune avo vanenge vachazoendeswawo kunana Dubai, zivai kuti kana ukatorwa mavideos iwawo ivo pachezvavo vanotomeka sure kuti mavideos acho vanotomaisa painternet, but internet yekuti isusu hatikwanisi kuenda kudark web kwacho ikoko, ende vanotorarama nekutomatengesa mavideos acho iwawo. And I just want to warn other women out there kuti just be happy and be grateful with what you have. Pandainge ndiri kuCape Town kuSouth Africa, hakusi kunzi tainge tiri vanhu vaitambura zvokunzi taitorara nenzara kwete, but yaingovawo nhau yekuti ndainge ndakagara ndakazviudza kuti in my life inini handidi kuroorwa nemurume anotambura, handidi kuzofa ndiri murombo. Saka when this white guy came along, ndo pandakabva ndachizotongozviudza kuti this was going to be my ticket, and achizotanga kundiudza zvekuti he was going to apply for a visa for me so that ndige ndichizoya kuno kuCanada. Ndakabva ndatoona kuti murume wandainge ndichigara naye ainge atori munhu asina kana basa kwandiri, in which I regret a lot because he was a good man. Kunyangwe paakazofinda out kuburikidzawo nemapictures aakazotumidzirwawo nevamwe veukama kuti now ndainge ndatova kuDubai, akarwadziwa, akanditumidzira mamwe mavideos akandirwadza, achindiudza kuti ainge afunga hake kuti ange achikomita suicide. Ini ndakabva ndangomuudza kuti kana ukakomita suicide, chaunofanira kuti unge uchiziva ndechekuti ukakomita suicide unenge wazvikomitira wega suicide yacho iyoyo. Isusu kumba kwedu hakuna kana munhu anomboshota, tinongoramba takakwana, asi kwenyu ndimi munozoshota kana kuri kunzi ukakomita suicide yacho iyoyo. Then akabva achizowana zvake, akawana umwe mukadzi ikoko kuCape Town, but I feel so sorry for the guy, but ndakangozviudza kuti no, it is okay, takarambana, even though tine mwana tose. I don't owe him a favor because akatombondikumbirawo akati even though takarambana, but pari zvino ndava kungokumbirawo kuti uchingondiitirawo plan ndikwanisewo kuuya ikoko, but ndakaona kuti kana ndikati iye angachiuya kunoko dzimwe nguva ndinokwanisa kuzomuparadzira marriage yake. ndava kutanga kuzviudza kuti sezvo ndirini ndakamuudza kunoku, so it means kuti ndini ndinofanira kuti ndinge ndichizogara naye, then amai avo vaanenge asiya kuAfrica, because hapana pavanokwanisa kuya vose ka1. ndobva ndatomuudza kutoti atova munhu asisina kana basa. So that is my own confession mukoma Nash. Hongu zviriko, ende kune uyo ari kuti akatorwa mavideos anofanira kutoti anga achitoziva kutoti mavideos ake ivo pachezvavo vanototengeserana mavideo acho iwavo, ndo basa ravo ravanotoita. Usafungidzira kuti vanongozviitira nje, vatori varume vakawanda, vatori nemadark fantasies, not so much. Handifungi kuti kune vanhu vatema vane mafantasies akadaro, but zvakawandira kuvarungu uye zvekare nevechirudzi rwechiArab ndo vanoda kuona vakadzi vachiita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. I stayed in Dubai for a very long time. Apa ndakangomirira ndichingoitirwa mapapers, kana ainge achindibhadharira kana hotel handitombomuzivi. Chandaingoona ndechekuti
pane kadhi randakazopiwa, it was a credit card randainzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa. Ndo randaishandisa zvakare kutumidzira vabereki vangu mari ndichivanyepera kuti ndainge ndawana basa muDubai. Izvo kwani ndaingoswera hangu ndivete, but kwaizopota kuchiuya mamwe Arab wealthy men vachiuya kuzorara neni, but most of them they were just mild men vanenge vachingoda kungorara newe vasina zvakawanda zvavanenge vachida kuti unge uchizoita. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Kana kuri kunziwo wakamboendawo kuDubai nembinga yako, kana paine zvimwe zvinhu izvo zvamakasvika mukanoita ikoko, zvinhu zvausina kunzwisisa, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makati zvenyu mukoma, is there anyone anokwanisa kundirombesa? I still need help because masituation andiri kusangana nawo anondirwadza mukoma. I know kuti imi muri kuti hamukwanise kundibatsira, but chindisvitsiraiwo nyaya yangu kune Vedare. Kana ariko anokwanisa kundirombesa, please help me. Dambudziko riripo pandiri nderekuti ndanyanyisa ndadyirwa mari nen'anga dzepafacebook idzo dzinoti dzinozvigona. Pane vose avo vakati vaikwanisa kundibatsira, one wacho ndiye akaita sekunge ainge achiziva zvaanoita, wandakasangana naye mune rimwe gurupu rehurombwa rinowanikwa paFacebook. Akanditi tinoshandisa mazai, so ndakabuda panze pakati pahwo usiku ndakabata zai riya. Saka pandakada kuti ndinge ndichipwanya zai riya, ndo pandakangoona imwe mhuka yandisina kunzwisisa, ndokubva ndachizotiza ndichidzokera mumba. Pandakapinda mumba ndakaona iri batai. Mukadzi wangu ainge ozama kuti ange achiburitsa icho chainge chakachidza mwana, chainge chakagara pahuro, achimurova nechekumusana uku. Mwana akazochisvipa chinhu ichocho chainge chakaita kunge kabhonzo, asi musi wacho iwoyo tainge tatorara tachidya mazai nemukaka. Ndakangonyarara hangu ndikadzosera zai riya. Sekuru vaya vakangorara usiku hwose vachindifonera, iniwo ndainge ndava kusakwanisa kubata foni because mudzimai wangu ainge ava kunamata achiti asinhai Mwari chii chainge chava kuda kuitika. Saka ndokutodhakwawo kwazvakaita sekuru vaya mangwana acho makuseni kuti ndinge ndichizokwanisa kutaura navo, vainge vatondibloka apa kuFacebook, vainge vachishandisa ghost account. Saka kubva ipapo ndiri munhu wekuti ndangonzwa nekudyirwa mari nevanhu vanoti ivo vanogona kundirombesa. So please post my story kana mukakwanisa, sure ndingazokutendai kana ndazokwanisawo kuzoromba ndava nemari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pandainge ndava kuda kupwanya zai vakabva vachizoona chimhuka chinotyisa. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.